Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka kuti panapa muzuva nanhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Right, zvamanje paTwitter kana kuti paX parikupisa. Parikupisa pavhurwa hombe naHopewell ching'ono. Kune rusha kana muchikwanisa chimboendai munozvionerawo mega, but kune vasingakwanise ndauya nezvinhu zvacho panapa kuti ndikuratidzei kuti chii chiri kumboitika, zviri kufamba sei handitika. But sandapinda munyaya iyi handitika, ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasapa. Kana uine nyaya yaunayo yauda kutiripota, kana link rausangana naro raunofunga kuti togona kuuya naro panapa, unongondishare futi panamba dzangu idzodzo handitika. Right, nyaya yandiri kufambira zvamanje ndeya Hopewell ching'ono avhura hombe, ende hombe yacho ihombe ihombe zati parikupisa. Saka ching'ono yaari kutaura, Hopewell yaari kutaura iye zvikanzi nhasi April's Fool Day, zuva rekuti vanhu vanotamba vachinyeperana, vachiita mapranks, vachiita sei. Asi inini munyika mangu every day iFool's Day, nekuti hurumende inogara ichiita sei, ichipa vagari citizens false information. Ndozviri kutaurwa naHope Hanzi, they feed the people lies. Saka rega ndikuratidzei tweet racho, toerenga tese toonesana musazoti hola inyeba kana kuti aitaura zvinhu zvemusoro make. And then I also have a video clip randichakuplayirai to support that tweet handitika. Iri ndo tweet racho riri apa handitika. Saka po Hopewell ching'ono ari kutaura iye kuti hanzi April's Fool Day izuva rekuti tichiita majokes, tichifara, tichinyeberana, tichitamba handitika. Ende chinangwa chezuva iri ndechekuti one anofanira kubhilivha kuti chokwadi icho chisiri chokwadi handitika. Ndopamuri kuona pakanzi the goal is to trick others into believing something that is not true. Ndo nyaya yeApril's Fool Day. Saka ini ndikauya panapa ndikakunyeberai mukamba manakirwa nemanyepo yayo, ndokunazodzoka ndichikudza kuti aiwa it was April's Fool Day, but ndo chinangwa chacho. But iye ari kuzotaura iye pazasi apo manje zvikanzi but in Zimbabwe it is April's Fool's Day every day as the government feeds lies to citizens daily. Hanzi every day anambotaura ma-weekends kana kuti chii, at every day Hopewell ching'ono. Hanzi but in Zimbabwe it's April's Fool Day every day as the government feeds lies to citizens. Let me know what you think in comment section kuti bo here iri kutaurwa nawaching'ono ichi kuti Hurumende Inonyepera Vanhu Mazuva Ese hainawo painotaura chokwadi. Ihombe. Aiwa, kune noise. Ndichakuerengerai futi macomments ndinawo, ndauya nawo ma1. Regeza tidzike pasasa apa. Saka clip randoda kuratidza ndo raanyorapo riri kuti hanzi this is a Zimbabwean permanent secretary for the country's Ministry of Finance lying that there was an exchange rate for US dollar during the government of national unity. Yet everyone was paid in US dollar and everything priced in US dollar. Yeah, pakashata.
haifusta izve sure muzi amazuva ayaye kando pakauya dollar for 2 vanhu vaitambira chi US raitenderera baba zvinhu zvichita sezvichienda kumberi ndovangari mazuva ehurumende emubatanidzirwa. But apa pana permanent secretary vari kutaura ivo kuti aiwaka pakune exchange rate dhora raichinjwa zvaizodai nekudai pakaipa. Rega tingoerenga pasi tatapinda mukavidhio mozionera mega nditi zvikanzi it is April's food day every day in my motherland. They even have a newspaper called The Herald and a television called ZTV to spread those. Hey, pakashata apa mazvinzwira Hopewo ching'ono achisasa ma1 macomments ndichapinda rega ndimbokuonesai clip first ndozopinda mumacomments mozvinzwira mega mozvionera mega pari kupisa kuri kupisa kuX zvamanje rega tinzwe mukuru kuti ari kuti chiwe. We are actually within the policy. I would also then want to dispel another notion that has always been shared very widely to say that previously, during the government of national unity, the minimum salary was $450. That's also not correct because $540. That's also not correct because we know that at that particular moment in time, the exchange rate in the market was 1:2.5. So if you actually want to work out the correct US dollar, you have to take that 540 and divide it by 2.5 to get what was the real exchange rate or the real salary in US dollars. And if you take the $175 US we are currently paying plus the 60 or so thousand as the minimum salary, we are not even far off from what the civil servants were being paid at that particular date. But we have also conveniently converted that as 1:1. But when you actually know that at that particular moment in time, there was an applicable exchange rate in the market and the real value was around 200 and something US. It's something that has gone on for long to say that they were paid 540. No, it was not 540. It was 540 divided by 2.5, which was the prevailing exchange rate. Thank you. Thank you. Right, mavanzwawo maticha aenda kubasa, civil servants aenda kubasa panguva iyoyo maitambira mari tiudzewo mucomment section kuti maitambira mari hanzi yanga iri 540 divided by 2 point chakadaro but kwakune rate here nekuti isusu tanga tisina mabondi patime iyoyo ende tatisina futi chidhola redu handiti but rega tinzwe mucomment section comment section ndo inopedza comment section inodya baba, comment section inodya mira niyasobvisa bingo yasokuerengera emacomments aya emucomment section muzodera kuti comment section inopisa baba. But let me know what you think mucomment section handiti kuti zvakamira sei, ichokwadi here ichi chiri kutaurwa kana kuti aiwa tiri kunyeperwa kana kuti Hopewell ari kutotinyepera ndiye you never know. Unofunga kuti munhu ari kukudza information yechokwadi achikunyebera nditika. Right, rega tipinde mucomment section tinzwe kuti how far is too far. Zvikanzi these people live in a parallel world where they tell lies and believe them by themselves. It's common because there was no Zim dollar salary in Zimbabwe until they brought the bond note rubbish. Yo, hamuna kutsangwa baba. Akatsangwa baba. Saka zviri kunzi hanzi vakuru vazvinyepera umva wabhilivha kuti ichokwadi. Uri kuona nekuti ukagara uchiti right left unopedzera kutobhilivha kuti aiwa iri ndo left iri ndo right ndo left. Uri kuona ndozvaari kutaura mukomana kuti these people live in a parallel world, they tell lies and believe them by themselves. Vosimbisana ndichocho handiti. But by that time kwakusina mabondi, kwakusina US, kwakusina Zim dollar. Then vataenda umwe wacho arutaura
Hanzi, I'm shocked by how is he confident. Hanzi, I'm shocked by how he is so confident by comparing a poor salary against a poorer salary. Vanhu vacho vari kutoda baba, vari kutoda. Babazoya mubvunzo pamberi apo zvikanzi, how are they employed to such decision-making position without a brain, common sense? Hanzi vari kumbomaona sei mabasa aya ekunopa madecisions mahombe hombe akadai so vasina mupfungwa. Pakashata baba, vanhu vari kuda. Akomana, again, let's gather here. Andingada kuti gather here ati way apo but hazvina basa matozverenga. Let's gather here. Is Zimbabwe still a country, or there is something we are just haven't been told already? Asi Zimbabwe ichiri nyika here kana pane zvimwe zvinhu zvatisataudzwa komana, pane zvimwe zvinhu zvatisataudzwa. Amenoti chii ndiye mukomana ari kutaura Hanzi hope is still there. Anditi zvikanzi nemumwe uyo zvikanzi ava vanorwara cheta. I was given US 540 in cash, so why should I divide by 2.5? And I hope wachungono is April's Fool's Day every day munyika mangu. Amenoti munoti chii nazvo? Mangonzwawo macomments achitaurwa. Ndonyaya iri kupisa zvamanje manje paX, ndonyaya yanetsa, ndonyaya iri kuita noise, iri kuita ruzha. Kana uripo make sure kuti waenda ipapo wanozvionerawo wega. Macomments acho akawandisa baba. Vanhu vacho vanenge vachitoda zvekutodaro. But mazvinzwawo kuti Hanzi April's Fool Day every day munyika medu tinogara tichita setinyeperwa. Siya comment mucomment section utaura kuti chokwadi here kana kuti kunyeba zviri kutaurwa nachi naopuwo ching'ono. Hurumende yedu inotaura chokwadi here, hurumende yedu inotinyebera here. Siya comment mucomment section. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.